Hello guys, how are you? Zita rangu ndinoitwa Sekuru Gudo kana kuti Sekuru J Picture. Yes, tasangana zvakare pano pachikoro chedu, chikoro Chemangoma. Yes, this idea ndakauya nayo donzo kuri kuda kuzama kudzidzisa nekuonesa vechidiki nevamwe vose vangadai vari music industry kana kuti vari kuda kupinda music industry uro vachazoda kuzopinda music industry. Okay, tisati taenda kumberi tinokumbirisawo kuti vanokwanisa musubscribe nekulaika page redu Facebook rinonzi Sekuru Gudo Picture TV, ku YouTube rinonzi channel inonzi Sekuru Gudo Picture zvakare. Mungono subscribe wamoringa notification bell kuti every time patinoburisa chimwe lesson amujambwe nacho. Okay, this is a new episode. Ndakamboda kuzvita pamashura apa but andauyatsozvita zviri professional, ndaingoita zvongorasha, but now I've decided kuti zvinyatsoita ka professional look zvonyatso make sense like what it is right now. Okay, so without wasting much of our time, I just want to check something here so that I think I fixed that one. Okay, so donzo rechirongwa chino ndechekudzidzisa vanhu vari kupinda music industry nevamwe varimo, because kune zvimwe zvinhu zvinoitika music industry zvekuti munhu kana usina ruzivo zvinogona kuzoita kuti upezere wavenga music industry, ukwite kana kutuka vari mairi kana kutotuka industry yacho uchiti haibatsire, haina basa. Tonzwa vamwe vachiti kurasa mari, kuitisa maproducer mari, this and that. So today I will be actually introducing kuti zvinombofamba sei especially music industry ya Zimbabwe. Okay, as I've said in the beginning, my name is Sekuru Gudo. Sekuru Gudo kana kuti Tine Maforo, Tine Longman Maforo on Facebook. That is my name. I am a producer, I am a videographer, I am a photographer, I am a graphic designer at the same time. As you can see, this look and everything, design alone and all the stuff. I'm doing it alone. This is an experience, quite an experience, and I got over the years from different people. I would like to say shout out to Nubu Wemanaf, Nekundi Dzidzisa ku producer music. Shout out again to Dr. Abuja, Chimkoma changu Nekundi Dzidzisa. Guys, I am musipo imimi and ngada in this tomborikana chin. It's quite interesting with Ndukutora Ramane music. These guys ndo my mentors and ndo my teachers. I would like to say again shout out to DJ White, Brian Guite. He's one of the guys and a contribution in my music career as a producer. Okay, moving on. Music industry ya Zimbabwe is a bit complicated. Kana ukaipinda usina notes akafanana na andru kuzama kukupa pama episode anchange ndichita panapa. Industry yekuti vanhu vakawanda vari kungodhaivhira imomo vasina kunyatsofunga oro kuronga nezvazvo kuti vari kuda kuita nezvemusic here kana kuti vamwe vazhinji vari kungozviita just because they want to prove kushamwari dzavo dzavakapinda nadzo kuchikoro kuti mazuva ano ndakuita music, mazuva ano ndakuimba. Vamwe vanopinda vachiimbira mabhebhi, vamwe vanopinda nechindoendawo chekungoti shamwari yake inoimba iyo but saka ndada kumbozama. Vamwe vanopinda just because mazuva ano affordable, anyone can afford to pay my studio fees because cheaper and my studios are kungonyuka everywhere kunge howa. Zvirubva zvaita kuti value yekurecorda music inge ichinodzikira, even my payments acho ange achinodzikira because there is too much competition out there. Okay, so unofana kuita sei kana uchida kupinda music industry. Music industry muri very simple kana ukapinda uchiziya kuti zvinofamba sei. This is why I encourage you guys to actually subscribe to my channel and follow me, and do not ignore these videos. There are a lot of guys who ignore and say Sekuru Gudo ndiani atimuziye dai anga ari nengari mbiri ari kutaura tadai. I'm one of those guys who wakatanga this music thing a long time ago, and generation yangu to myself I actually say kuti yakatopfura vakatoita mbiri vakaita mazita but inini handina kumirira ipopo. I found out kuti pane rimwe
side range risina kuenda kunoonekwa, this side rekuticha nekutsanangura nhoroondo nekuratidza vechidiki nevamwe vada kupinda muindustry kuti zvinombofamba sei kana zvakamira sei muindustry. Saka I've taken it upon myself kuti ndidzidzise nekuticha nezvemusic. I'm not saying I'm a professional teacher like zvekutoticha zvekuuniversity. No, I'm just teaching about the landscape and from my experience as someone akangopinda muzvinezvo asina that academic background, and as someone who is actually surviving also with music. So uchipinda as an artist, you need to know kuti chichinombo studio kune ma-elements emusic. Kune inonzi studio, kuna anonzi producer, kuna anonzi manager, kuna anonzi promoter, kuna anonzi sponsor, kuna anonzi mafans. So iwe as an artist ndiwe unonyora masong mubhuku mako, then what you do after that, unoenda kustudio unoapproacha producer basa rake ndere kukurekodha, kubatanidza mazwi ako nema-instruments or kumixa, kubatanidza mazwi ako kuti apedzisira aita se abatana ave chinhu chinoteerereka. Anenge achishandisa ruzivo rwake rwainarwo rwekuproducer music. Saka producer ndo basa rake iroro. Saka iwo what you do is you approach the producer, womuudza nezveproject yako, womuudza zvauda kuita. The producer will actually come with an idea kuti pari kudiwa beat. It's either you are using a pre-made beat rakatogadzirwa kudhara, an existing beat, or producer anobva akugadzirira beat or instrument rinoenderana nemusic yako yaunenge uchida kuita sei, yaunenge uchida kuimba. Okay, tabva ipapo you need to pay. Unofana kubhadhara maservice aproducer. Zvese tinenge tiwana producer zvinoda kubhadharwa. There are two ways of paying. There is a fixed payment yekuti producer anokutaura kuti pasong ndoda mari yakati, which means achaita inonzi tracking, kurekodha mavocals, oita inonzi mixing, kumixa zvinhu zvacho, oita inonzi mastering, kukwenenzvera the whole song kuti ichiteerereka ichibuda kuenda out there. Saka anogona kungokucharge fixed amount, ongoti ndiri kuda mari yakati. Kozoita the studio time yekuti unochargwa per hour. This is the original way. Ndo maitirwa azvaitwa pakatanga zvemusic izvi zvaichargwa per hour, but just because people who are running the industry now are less professional, vakungoita zvechibhubhubhu, vakuita zvese, they are no longer taking this music thing professionally and seriously. That's why vakuchargwa fixed, but music yaichargwa per hour kuti iwe unoenda wonobhuka. Usati watomboenda kunoimba unofana kungonobhadhara mari yako kutaura kuti ndoda kuuya kuzoimba. Producer ndiye anozokuudza kuti unoya rini, unoya nguwai, ende nguva yako yawabhadhara yakaita sei, yakareba sei, uchange uchiita zvaunongoita sei, zvaunenge uchiita. So mushure menguva wabhadhara mari yako anokupa date like what I've said, then wozouya woita zvaunenge uchiita. Unongochargwa netime, nekufamba kune kutoita chiminute hand chaya nezvimasecond hand chichoti kete. Saka you need kuti uye kustudio wakaprepare, mungomuke magumbezi wouya unofana kurihesa. That is another thing chandasina kutaura kuti unofana kurihesa your song kusvika yakwana musoromo wakuiziva, then uchizoenda kunani kustudio kuna producer, right? Mushure mangu wabhadhara mari yako, then mawirirana producer anokuimbisa kurekodha pamamicrophone pake nemaequipment yake, achiita tokonya zvaanenge achitokonya kusvika song yenyu aimixa oimaster, then ozoti song yako yapera. Then song yako ichinge yapera, inenge yakuda kuita kunonzi kudistributwa, yakuda kumaketwa. This is another stage again inoignorewa nevanhu. This is a very crucial stage. Hazvirevo kuti kana wapedza kuimba pamicrophone song yako yatobuda yakutonakidza vanhu. No, unofana kupusha song yako kuti isvike kuvanhu, right? This process inoda mari zvakare. And a lot of magetoes ariko mazuva ano, they are confusing maproducers sevanhu vanofana kuita basa iro. No, maproducer harisi basa ravo, iri ibasa revanhu reinonzi marketing team, vakangomirira kupusha maworks chete. Those people want to bhadharwa because it takes time and finances. Zvinoda mari, zvinoda nguva. Saka kuna vanhu vari dedicated for that job, vanofana kunge uine budget yavo yekuti unovapawo kamari kavanenge vachida vokupushira, woita all that stuff. Iwo zvako wakaita se wakarelaxa. Mushure mange music yako yapushwa yakunzoko yakudiwa nevanhu, ndipo paunozotanga kudedzwa kuchi kumashows, right? Kuti uchienda kumashows manje haufanire kungomuka wakuenda kumashows. You actually need to approach vanhu vanokuendesa kumashows. Those people
vanoda munhu anenge akarongeka. You need to have anonzi manager ndiye anokumiririra, ndiye mutauriri wako, ndiye spokesperson wako, ndiye anotsvaga mashows, ndiye anoapproacha vanhu achiti ndine munhu wangu anoimba, ndine bhiza rangu rinomhanya, because ipapapo unenge wato bhiza rinoita se rinenge richitembwa naro. Then mushure menge manager atsvaga show, anozokutora woenda newo unoimba kuya atsvaga show kudaro. Mashows aya anowanzowanika kuna vanhu vanonzi mapromoters. So mapromoters aya ndo vanogadzira mashow, anogadzira maposter nekutsvaga venue kunhu kuchange kuchiitirwa this show. Saka your manager basa rake nderekumirira iwowo, obva ataura nani napromota kuti ndina artist yangu anogona kufadza vanhu but tinodawo pakadaiwo kana kuti zvakadaiwo. Then kana vaita arrangement yavaita, then wakuchikwanisa kuenda kunoimba. Munhu anonzi manager akanakira kuti anoisa chiremerera kwauri, haudheererwe nevanhu, vanhu havataure newe direct. Iwo hafana kutaura nevanhu direct, nemapromota direct, nemafans direct, because zvinobvisa chiremerera pauri. Vanhu vanozokudheerera, havazokukoshese. Saka manager anopa value. So zvadaro then wakutotanga kutomeka mari nemusic. Manager anenge achimanager aizoona kuti uri kupfeka zvinhu zvakaita sei, zvinhu zvawakapfeka zviri presentable here. Anoenda achinokutsvagira mashows, anokutsvagira masponsors anozi ngaakusponsor, because kazhinji maartist anostrugula nenyaya yemari dzekuenda kumastudio nekunobhadhira mastudio time atambotauraya. Saka manager anokwanisa kuita source out mafans kumasponsors, achitaura nemacompanies, muchiita maendorsements, achitsvaga madeals anoita kuti chipo chako chichinzi chaakutanga manje kunge chichibhadhara. Manager uyu haafana kunge ari munhu ane mari oro anokupa mari iwewe. This is another point yandoda kuti ndiite clear. Mayusi akawanda anofungidzira kuti manager munhu ane mari anotsva kuti motikari chichi. No, manager anotoya asina chaainacho, but munhu anofanira kunge aine pamuromo panogona kutaura, nebrain dzinogona kuronga nekustrategiza kuti moita sei, kuti chipo chako choita sei kuti chiunze mari. Then mari inenge yawanika pane zvamunenge muchiita zvaizvo, ndo panotozobvawo pay yamanager, ndo panobva futi pay yako ipapo. Saka I think I've made clear about munhu anonzi manager. Unotsvaga munhu anonzi manager, unotsvaga munhu ane mari, utsvaga munhu ane malinks, munhu anogona kutaura, munhu ane ruzivo rweindustry kuti iri kufamba sei, munhu anogona kustrategiza kuti chipo chako chichigenerata mari, chichitanga kuita sei, kuita mari. So ndichiri ipapo, I think na explain just in short. So ndichiri pamuda kudzoka zvakare, ndokupai madefinitions evanhu big players, ma-elements music industry. Anonzi artist ndiwe nyakunyora, ndiwe une chipo, right? Ndiwe une chipo ichi chichazomudza bongozo zerese. Anonzi producer ndiwe anobatanidza mazwi ako murumu kuya kwaunenge waenda kustudio. Ndiye anonzi producer, ndo basa rake. Haamakete music yako, please take note my ghetto youth. Producer haamakete music. Producer anongokurekodha, apedza kurekodha obva ati oi project yenyu mukoma. Iwo wane project yako, it's either unenge watoona manager nakudhara. Kazhinji unofanira kutenge watoona manager, then ndopa unozonotsvaga. Kana kutsvaga manager wati kana wangosati wanaye uri na manager wenyu maakutora music yenyu maakunoipa kuna inonzi marketing team inoita zvekutenderedza mangoma nekutengesa ma-CDs. Mazuva ano hakuchatengeswa ma-CD nemakaseti, but music yako uploadwa pama-website ari painternet, ana Spotify, DistroKid, iTunes, Apple Music and stuff. Vanhu ivavo ndo basa ravo, vokuitira izvozvozvo. Then mari ramakudiwa nevanhu, manager wako akuplayer part yake manje yekuita se yekutsvaga mashows nekutaura nembinga kuti chipo chako chichiwana more support and exposure kunze uko. Then vanhu vanodhilana manager vanofanira nemapromoters, ndo vanogadzira mashows. Promoter haasponse munhu, haape munhu bhachi, no, anopa munhu basa, anopa manager wako basa. Manager apiwa basa obva akuti shamwari tapiwa basa, hende unoimba.
I think I've made clear about my promoter. My promoters, they are into this business for money. They want to make money. Avatore munhu asina chipo, avatore munhu asingadzose mari, because vanenge vaburitsa mari dzakawanda kugadzira maposter, vachahaya security, vachahaya zvinhu zvakafanana nemavenue. I think I've made it clear ipapo. So this was a quick jump into the music industry kuti inofamba sei, zvinenge zvakamira sei. Ndichazoramba ndichita breakdown as time goes on, ndichipinda mutsinga dzeindustry zvakanyanya kuita kuti munyatsoone zvimwe zvezvinhu zvamungadai makajambwa nazvo. Kune vamwe vangadai varimo vanogona kuti asi hamuna kudhara ndezvevanyowani. No, unogona kunge utorimo music industry but uine zvimwe zvinhu zvakakujamba uro zvaungadai usingaite se usingazive. Saka it is very important kuti undifollowe pama social media handles angu uchinzwa some of dzidziso yandinenge ndichita se ndichipa kumageto youth. I've decided to make this program or do this program in Shona because most of vanhu vandakatargeta and my audience is mostly Zimbabweans artists. Saka ndoda kutaura nelanguage yekuti vanokwanisa kukurumidza kuita se understand. So that was for today, guys. Subscribe if you like zvandiri kuita to my YouTube channel. Don't forget to ring the notification bell without every time patinogadzira new content chinova changu chaya unongona neka notification kuti sekuru gudu vane chimwe chilesson chavakanda kuchikoro chemangoma. Yes, muno makanakira kuti hatitukane uye hamurohwe, unenge uchingoona uchinzwa uchidzidza. Kana uri munhu ane shungu nekuita zvemusic hazvifaniri kukutorera nguva yakareba kuunderstanda uye nekutoita sei nekuita breakthrough, because unenge wapinda uri equipped neknowledge inodikanwa mu music industry yemuZimbabwe. So guys, thank you for actually listening today to me. Please subscribe and follow me on Facebook. Share these links, share these videos to everyone out there so that they will get equipped with this very rare knowledge. Vanhu vashoma vari kuda kupa vanhu knowledge iri pamusoro pezvemusic, because the people they just want you kuti murasike, murasikirwe nemari kunyanya nenguva muchitenderera zvavakaita. So I have decided kuti mageto youth hapana kurasikirwa nenguva vachitenderera vachirova makwenzi vachisiya tsuro vachiraura mugomo. Ndiri kukunangisai kumadziva chaiwo anobatika usavi. Ndiri kukurovesai makwenzi ane tsuro, handisi kukurovesai madziro kana kukubhabhadzirai bhachi. Aiwa, ndiri kukuratidzai pane uchi pamongo chaipo penyaya pemusic industry. Kune vane maquestions makasununguka kundibvunza kana kuisa ku comment section uku, then to discuss about a certain topic yaungadai uchida kunzwisisa pamusoro pezvayo. So for today guys, I think I've done everything that ndanga ndinazvo. Ndicharamba ndichikupai ma-episodes aya, saka please don't forget to follow me on all social media platform Sekuru Gudo Pikicha. Panguno ndaka TV but Sekuru Gudo Pikicha, Pikicha ndo zita rangu. So until we meet again, peace.